South Africa ndini Mandela. Do Mandela? Pure Mandela. Real life version was everything to please. It's not a Robben Island. Rural roads, neighbors are still staffing, stop it, let it right. Where's men known in Jima cousin Savage, they will be in doubt. Is this in Jima Crunton of Frinton Salvage? Crop is Masase Gondo. Don't I just last time kufunga ukuthi tumbowezo kuona imbuka dzakwe iri saka kurise kuno krime machepa chepele kotswake haisona ingutu Chivandire ndawo nyebe zera kuti Chivandire haisisini munhu harisi dzinza hasise munhu aicrossbreeda vanhu vacho panguva iyo vanhu vangu vapera mondo urikuona asi Chivandire ndaikunoswira ndiri pamba pako taurerwa vanhu 400-500 iwe usatemembweyo 400-500 urunzwa vafa pazuva handii apa nomakamaradi acho andiri kutaura ndo andiri kupinda nawo saka tiri kuenda kupi urunzwa ndo pakafumwa chiposichidywa nemari yangu urunzwa pafumwa chipositori chochita tireururai mwari atibatsira ndiri ndarwisa vanhu vese vangu vachida kuita vangu vachida kuti kuvadze isusu tongogara ndindikandoziva kuti parikuda mbimbi yakadai ndiwe tongogara manje ndini tongogara real life kana dzaikuuze uronzwa ingagara ndisiri munhu mutema kupera kudava vanditori brafal kautonao Rumbo utekera yamo mbobuja izvi babra. Maitmopetsa naye. German. Maitmopetsa naye something. Chimomira kati. Urikuona munhu wandodari naye hongu zvakubasa ukatsvika honoti munosenzeyo vari kutaura nemunhu wevanhu andikuona ndebvudzi rangu kana bvudzi mutarisa chiribvu chake akutaurira hatimone bvudzi hatina nguva yacho Beetroot beetroot mtauro wanotaura manje munhu wanotaura munhu nondofarira manje mutauro wanotaura ndondofarira chetewo saka zvozvazazopamasa uri kuona munhu akasvika ndichitambudzika anisira mari yandakashaya kuti ndanzitenga drink iri $5 and more than that urunzi wakutaura pachikuru so live since we waited Oten Aden created Lichu Krijon at Oten Thieves what we mean Thieves Tito Little Nandon human right we so imitate Lichis which we didn't beat and swipe black as not a black as a bleach you bleed on Odin at Chodza chat. It's not easy to make sure that Zandukutaura maluba akawanda kuripa vachiona kuti majinzi acrossbreed wava asiriwo ndo zvakatangisa njima kurondinapa no kuchembera ndachembera asi wakandibvunza kuti ndinokuudza chokwadi chaicho nyekuti chinoitika ndechekuti brain kana munhu akura
wachembera anofunga zvinhu zvakawanda una makore mangani semuna kana ndichikudzwa ndini mandera ndakararama 27 years mujeri ma ikako kamwana kana katomitisa club debate and base atronjon oton out also we use and what in life in truth and truth uronzo kamwana kawo kenga kafanana nene kaida kuurayiwa uronzo ndakakanuswa katora nzanga kugara nako crowbet clubet beaches spaces and source and south. Iyi language yamuta language ipi? Amunde bonze pamwe ndino mwana. language zake ya. Azanzi mwari ndakati. Hamna udzidziswa nemunhu ndakazaruma. Saka mimi munonzani. Mimi munonzani. Maninja, what's big man? Just maninja. No maninja, man. Hey. This is a mouth away for an agenda because in the soup. Ngembweyo mbova biscuit. Muone yaje. Inyama yakawanda. Usaisire muplate potsera. Shindege chinosinipa inotora nyama. Naroza munotora naye grade. Munotora naye Magribhi. Bati. Tirira. Ukutezesa. Manide. Uitonzwa. Anoona uzunzwa. Kunzwa. But iye vamahasirawo but pane vange vaitotuma uwozonalano Saka Chivandire kurise kuti ndari ndikutambudzika mundaro utambudzika enda kuvana vakafamba vana mundaro rasa vana rasa sazonaona pakuya vanhu vakapamba vakaita senobvuma vapamba uvhume hwangu ndaitobva kuhondo kuukraine uri kuona kombata ndakaroya kana ari masikati ana usiku ndichichida kuisa nzivi neurussia sierra leone crobet blatest guys and dollars at the quota for people blood chire chizo zvinomishora Ukraine nekurussia munoita muchendi panguva ndinotsamwa nekuti ndakatambudzika sorry wakatambudzika ukazoita sei unota muchitara pesa aiwa toda kunzwa kuti Ukraine zvakafamba sei nichishona language inonetsa kuunderstand Alright, I'm stronic mnumzera. Nomzera. Arunga. Andini mamuri mese. Wakuseka. Akusangana ya. Akadirezi ni importance of Tito need to little ray rivals. You mean I better not and not little dark Mountain South. Not say Mountain South, Sizzle, Middle, I meet three writers. Crobet is a real and little have taught. Recopited space. Vashoma vanoziva kuti watikuda No. Ururimi rwamai wanga wachiti Kuti ndigare mvura ini anditi ndichakutsanangurira zvakasiyana kuti ndigare mvura ini vanhukadzi vasina freedom kwandinozoendeswa kwese urubhiwa iraki ndinapedza hondo ronzo
Uona mukadzi akapfeka skiti seramai handiti wakutobata kwakutorepa handiti kwavari hazvina basa kana kuna purezidendi kana zvakazvikakupa hazvina dhiri ona nakiya naye hazvina kana basa edzaita kana 3-4 kana hameno vari especially type yebreed rangu inobereka ndinogona kudza kuti aita varina 20 ukarama ende uchivaratidzo vanorwa fast ronzo pane mari hapana chinoita sei vanovabatsira basa iroro vanenge vakaita sei vakawanda ronzo vachivachengeta zvakanaka vachikura ivo vacho vanovachengeta vabate zvakaita sei zvakanaka urikunzwa saka ndonyaya yekuti mutemo manje unozotaura kuti type yevamwe vacho ma it's not a lobby really kune lobby kune crochon onchon orbit bited sounded thought kweta corporate upload this appointed net muted no okay apa matichika types yevanhu vakasiyana asi vari rudzi rumwe urikunzwa nyati yako uri short tempered asi uyu unogara nayo andoreva iyana akakudzidza anondokuziva kuti andotaura naye kumira apa andoitika ndondatisiyana ndakanzwa apindura serizvo ndaita sei ndatosarenda handidi kunetsa naye mwana wamai vangu handitika ndopawe paunonzwa nzi mwana wauya atora demo atema munin'ina wake kana kuti munin'ina atema mukuru muri kuona apa ndafara kukuona nasi arajairija indafarawo futi mudhara long time atandalungi todzamona last year ndakaudza ndini Mandela ngona ubosara ndini Mandela wakati nditongo livangwela richokotyo mdeni pandozokudza ndini tongogara chii asi tongogara nzvimbo ine yakamboirarama iwe samhanyi unourayiwa urayiwa hautomboswera unyeni uronzwa haridoki irizve onza nyaya ikaitika tongogara nendiri kujeri Tough Trojan Scotland Army student near Vizu Global do we know I took it leeches tap it road. Tough we say suspect. Uron. Kusaidu kuzi. Ronda tukara kama. Wewe tarweni yese onotara. Aiwa ndoka yo mgabe aipa mZimbabwe aipa mZambia. Uronzwa aiti mugabe ndinini uronzwa akanzwa zita akati ndonitonga nyika sabhuku mbasarudza munhu waakasarudza akati uyo anenge akaenda kuchikoro ndiachanitonga nyika achifamba akatakurirwa cheya akautoni madhirilipi saka otorwa zita rako kakasika garama mumaemda kakasika garama mumaemda Robert's family culture. Wenoda jamba. Ibaba. Iwo. Sana asunwa bhiere wapedza kudya ini mabhanza kuti Ndukunwa mukumongo. Munoona mnanga uwe. Ndakanomurapa ari kuSouth Africa. Unoziva. Achitaisirwa poison mu-ice cream. Uronzo ndakabva ipapa handina chisiteni yonotaura kana nazogumbuka atemati shomati ndikakurokwandilete ndichibva ikoko vakati tikutadza kunzi timhari paiapo ndakati svikira kumanyami uronzo mota yakabva vhiri motikari yakasunungurwa vhiri ndichinetsana navanhu mukati
tinge pana ntokozile sibanda tsonsa mutsoko aizwakala inzoka nzovie njupa njuko kuti okomborwisoke wana uronzo ndichibva ipapapa uronzo painzi tongogara auraiwa more and most in wet and wet and quit and wet and woes mastabit quit and step count attribute bleach and if you say kills and any meal take where woes and stabut blood us watoshatirwa 2 minutes izvi aiwa zvinotobata bosi basa rako ndorichisiya iwo chisite handisi kurwira Zimbabwe chete ndarwira pasi rese and I'm not a soldier. I didn't do regular criminal fuck offender and not my president is maSabhuku wandira alright uronza mambo wacho ndini but ndoramba kutonga nemari yakawandisa ndoda kudya mari yangu tonga chete ndichingokontrora kuti uyu atadza siyana nazvo handiti isei mumwe uyu handiti zvinoita kuti munhu wese asachime urunzi maSabhuku uze munangagwenge ndisangana na munangagwenge ndina mugabe apa ndamupa grace mwana wangu kani krapoti klapo in middle naantsiwa nhasi uri munhu akudhara iwe unotsinga dzezvinozara nokumeso miri wese saka wabva kuri inga zvakatokuomera muriona munhu agara tarisa mukati meruoko rwake nyange kunzi anoita basa kana kuti hanzi kusinza kana chika unomona kuti mudiki asi kuno kumai kune vamwe vacho vari more than 400 years asi uchimona akaita sei kuno kwamusana ma akwete kwamusana kuisi pasirisi crossbreed uye maadam ndiani ndourida crossbreed vana vese handikrosi vana vese vana hawatova vana vese ko vandonetsana navo ndichitadzirana navo chii kurupeta upeti yumiya njemakoso ndisavezi hapana nyandanzwa zvinoti handizi newotonduze wauda ushaina manje handitapwe mukanwa bamukuru kana mudaunzwa nyaya noteerera chete kwete kundipikisa ndakateera ndateerera Njima, what do you beat in eating? I didn't so beat street. Nyango ndakataura in language ndotaura mutauro wesu pasiri. Urongo. Clipboard beat is bait in 10,000. Nature no none no ochis a stepboard coaches. A stepboard coaches clipboard cleaning any no none. You remain venting is you bite and you the trident eyes. At me video I live it. Mchishona zore chizoda. Hakuna ana mchindeveri. Haukuone chindeveri. Ndevera na basa yakabva pai. Oda na basa si. Ile language. Yakabva pai. Haisi muno. Ndegu iyo maborders akauya sei uri kubvunze mumwe mutombo wako akauya nevarungu varungu vako hondo yatanga kunjima vanhu taimbogarisana uri kunzwa zvokuti iwoko unogara kunokuwa kana uchigara uko kana nyange uchigara ubulawayo uchigara kupi handisika sokusina mabhodha asi takaona kuti vanhu vanopera handisika ndopatakatanga kuisa mugano kuti rimwe rudziiswa naye
asi tswana yacho imwe chete nezulu kana kusa kana usinganatsoinzwisisa hauinzwisisi asi chinhu chimwe chete uri kunzwa muganu ndope yakatanga kuti hatinganorwisa vekusambia handoti vekusambia kunotori nechimwe chikwata chiri ikoko chinoziva kuti ana mudhara ndevavo uri kunzwa ndovaizopa unozvinonzi nyika yakati yapindira handoti nyika yakati yapindira yakunobatsira ndo zvinhu zvakaitika patime aizvozvo yauri andafara nhasi uchanwa bhiya wambodya something bcause mamwe mazuva unongonwa bhiya usina kudya no mudhara unoziva kuti ndakasitavha zvisingaite ndakasvikira pakuita buri rinenge rakadai musana wangu ndakabatanidzwa kaini zvaurikundona wabatanidzwa nei ivo vanocheka dzimwe nyama mune dzimwe nzvimbo vachiita vachipecha parekavha muchiyana paipeona kuti apo patakambocheka padhuze nepacho pane ndakabuda onye kumusana apo taroina aotaure zvezvekuti kwakabudapo gomba unozonyaya ikaitika nzara ingaitirwako matesi ukambosunga mamuri kuhondo eka inini upenyu hwangu hwese ndokuhondo pene ndakutanga kufamba nemotikari yauinayo ka yakanaka kwauri asi kwandiri inini haikodzeri idiki waifamba nemotikari dzakaita aiwa crobert mountain but genmaker cousin southern town atito ndaruve eri handina chinhu chandisingagona kugadzira paupenyu hwangu neota because ndokoziva last time ukabuda ndegeni ndakatsa mhano gusi goten radon fodon advot nenjekota yabva dino wedzera state zvavere bruti zvasidobom ndakaraunda mudara tombozvimisa panapa tombozvimisa panapa tozoipedzisa nyaya idani uya ari kutinetsa ina handivike uri kuona shamwari yangu ndei shamwari yangu chaichaiva nemi munosvika kutaura neni 2 minutes unoziva mudhara tanga usangana pamusasa wangonakidzwa nemi indoti mudhara kwauyi but muchiziva kuti tisimachembera acho haratidzwe vanhu asi tinozokubvunzira munhu unofungidzira kuti achembera chero chero utiudza kuti wakafamba nepapo uri pai handitika but makandiitira osamateza ende tambudzika ona pisha runyazobudapo ndaikona ta 3 days sibomira menzara unonzwa